2018 musi wa1 June. Saka musi wa3 September Kezo akauya famba padaigara pashopu obva ati uchinogarirei pano nemhuri yako, enda kumba kwenyu. Ndikati ndichienda kumba kwangu nemhuri chii chaitika? Ndikanzi nekuti waramba nhaka, wandipa cold shoulder, saka enda kumba kwenyu nemhuri yako. Saka ndagara kudaro, ndakati inini ndinozoenda kumba sei? Ingani kugara kwandakaita pano, murume wavo achifa, ingani pane zviripo zvatakaita semhuri kuti ndinge nditori pamusha wamuri kuda unoyu kana kuti wamuri kundidzinga unoyu. Saka ndingangoenda here kungoerekana ndakuenda nemhuri, uye mhuri yacho ndingangoisa kupi? Ndikati ndo zvandarewa. Saka zvadaro ndakagara, ndobva ndazoona ndasungwa nesamona yaibva kwaDC. Ndakaenda kwaDC ndichifungidzira kuti ndikupinda mukoti. Ndasvika ikoko ndakawana mukoti wani musina wanhu wandaitarisira kuti ndo wandinodaidza kukoti nekoti 2. Then ndagara ndakazobvunza kuti ndikutsvagwa wanhu wakadai. Ndakanzi mama uyai kuno, tobva ndapinda muofisi yaClerk. Ndapinda muofisi yaClerk akanzi mama tinoda kuti mutipe uchapupu hamuchapachanaiwa. Ndikati muchapachanaiwa murume wangu, kanzi tiri kuda kuti mutsvage munhu anokutungamirirai. Ndikati pari zvino inini handina munhu anonditungamira, ainditungamira murume wangu, muchapachanaiwa akafa. Kanzi nyaya iripo ndeyekuti toda kuti tigowe shop nekuti ndeyevanhu vese. Ndikati aiwa, shop hamungagowi nekuti chikonzero nekuti muchapachanaiwa akanyangadza maoko. Anyangadza maoko mumusha makabikwa doro. Mabikwa doro, pane mwana akaiswa kuchikuwa, mbudzi dzikavhuruza, doro rikamwiwa, mhururu dzikaridzwa. Saka ndiyo anowa ane uremu hwemusha uyu. Saka kuti imi muugowe, ko iye unozowanawo chii? Nonzi mama, kana imi muchitoramba kuti mutungamirwe naKezo Chanaiwa, musha iwoyo tichautengesa. Ndikati inini handigoni kuti nditungamirwe naKezo Chanaiwa. Saka ndagara kudaro, ndabva kwaDC, handina pepa randakapuhwa. Ndadzoka kumba ndakaona mhirizhonga yekuratidza kuti shuwa nyaya yandanga ndaudzwa kuti enda kumba kwenyu nemhuri yako yakazoruka yechokwadi. Ndakanga ndakudzingwa mumaminda mandairima, ndichipretenwa, wachipisa mapombi angu, wachitora marichi angu, wachitora kofi dzangu mumunda. Zvodaro ndakati ndingapoterawo kupi? Ndakaenda futi kwaDC. Ndobva ndasvika kuti panyaya ndakauya naye, ini ndapinda dambudziko rekuti pekutogara chaipo handisina rugare. Saka ndaikumbirawo protection order through Kezo Chanaiwa naEvans Makandwa naJoyce Nyamangoni kuti ndionawo rugare. Asi chikonzero chandiri kurambira kutungamirwa naKezo inini, Kezo urira kuti ndiite mukadzi wake. Saka inini handigoni, zvikonzero ndini ndinozviziya hangu. Saka zvadaro ndakapiwa protection order. Ndapiwa protection order, ndagara pamusha uyu ndini ndaiterera, chero any damage ndini ndaiita kusvikira musi wa2024 musi wa10 September ndobva ndakazoona messenger of court akuuya achinditi izvo iwe uri kurambira kubva pamusha uyu takautengesa, ibva pano. Tini messenger nyaya iripo yakamira yakadai kuti inini kuti ndigare musha uyu ndakagara namuchapachanaiwa. Ndagara namuchapachanaiwa semukadzi, tine zvatakaita pamusha semhuri. Messenger of court akauya sei? Akati pano tupa inotice kuti pano takatengesa. Akatengesa ndiani? Messenger of court kangu yachindatengesa pamusha pemusha. Akati akatengesa ndiani? Akati akatengesa ndi Obram Trust. Obram Trust. Obram Trust ndio.
ndiye akati ndakatengesa. Obram ndiani? Ioffice. Office yaichi. Handizozivi because handina kumbobvira ndakamboita together nawo saka handizivi. Aiwa, yainipandisa pachisinomudava kushamusu. Alright, Kezwe uyu, relationship yenyu naKezwe yakamira sei? Tibamune. Ndobamune. Shop ndiani? Shop ndiani? Ndiyamuchafa chanai. Muchafa chanai wandiani wenyu? Murume. Murume wenyu? Saka Kezwe lauya pano? Kezo ndiri kuti inini kuti iye akauya pamba achiti ibva pano nemhuri. Musipindira mubvunzo. Ndati Kezwero ari kuuya sani pashopu. Wanaita baba. Because kana shopu yanga iri yenyu nemurume wenyu akafa. Kufa kwaita murume wenyu ndimisi shopu ndeyenyu. Nevana. Saka uyu Kezwero ari kuwana kupi simba rekuzoenda nekukuendesai kukoti nekuzoita namessage of court auye achizokudzinga achizokupai neeviction order. Handisi kuziva mama. Hamusi kuziva? Handisi kuziva saka ndauyawo kuno. Alright, so endelea basi. Vamusunga. Pamusoro changamira ndikezo chanai pamusoro inyaya yataurwa iyi indiri munin'ina wamuchakafu mukoma wangu ane vakadzi vatatu ane shopu paMurara dzimba dzavo dziri kumhiri kwerwizi rwaPungwe afa kudaro akasiya pakuti inini ndozota ndosara pavana akataura zvese kuti shopu iyi vakadzi ava vanongovana mari pera kwemwedzi wega wega zvichiburikidza iye achitengesa achivapawo rent 2020. Saka kufa kwakazoita haana kuzodzadzikisa tichisvika kumubvunza kuti Mira. Watu wani mashopu wangani? ane shopu 1 Ani shopu wani? Asu wakadzi wangani? vatatu Pakafa munini yenyu anga kutengesa mushopu ndiani? pakafa mukoma uya aitengesa achirenda Ndiye aitengesa? Achirenda. Shopu iyi haisi yenyu? shopu ndiye mukoma wangu akafa Ndiye anova murume wacho ndiye muridzi weshopu? ndiye muridzi weshopu. Saka uyu mukadzi ane right yekunge ari paari handiti? Mukadzi haana right nekuti vakadzi vatatu haisi family shop ba? ifamily Aiwa, kana unoti ndiye munini ndiye mukoma wako iwo ndiye nemhuri yake. nemhuri yake Saka iwe uri kupinda pabeni? ini ndakandisari pavana Unosara pavana chero. Unosara pavana, unosara pashopu ba? Unosara pashopu ba? Unosara pashopu ba? yayakaenda kudai Aiwa. Dare iro rakaenda rikakupa shopu yemunhu. Idare ripiro evantunoza dare. pameja sita Major city wacho iwo akakupa achibesa all what? Hausi mwana wacho. Hausi mwana wacho. Hausi mukadzi wacho. Wakakutonoka shopu ako. vakadzi inini ndini akafamba navo vakadzi vamwe vacho vaviri Izwa. iye wechitatu Izwa ibaba. Izwa ibaba. Wanofanira kunge wari kutochema kuti handisi kuona wasamuka wamushopu. Wakadzi watatu wakadzi vamwe tu vazovaitwe mushopu kuti vatengese wese vachishaya neuyu. Chinhu chemurume wavo. Newana wavo. Noti iwewe. inini handisikatungamiri asi vakadzi vakaizondichemera kuti taisai zvakuita mainini But ndikuti akaenda kukoti ndiani kuzosvika pekuti paite neeviction order. akaenda kukoti maiguru aripo ari apo Maiguru mukadzi wemukoma. mukadzi wamukoma Why akaenda kupa kuti aite eviction order iyo wariwo mukadzi? wakatadza kuzadzikisa mari yayo No, zvakanyorwa pasi ndezvipi? Zvamuri kutaura zvakanyorwa pasi here? Zviri pawiri here? zviri pawiri Zviri pawiri? Eh. Wiri yacho iri kupi? mukadzi wacho akazoshaika Tati wiri yacho igarai pasi. But kana wiri iripo, hamu administer, you don't administer wiri yemunhu. inyazina Mira, ini kana munhu wiri haivhiti munhu. Mira, will is just a document yokutaura kuti muchashare muchaita sei kana ndafa. Saka will iyo kana ichishandiswa kudzinga umwe beneficiary wewili iyo muzviri kuti because will ika muri kutaura kuti mukadzi hako iripo kana aripo saka azoita simba rekumudzinga ndiani yakazongoya nadhokumenti kubva kuna hani raposwa nani
zvaita vakadzi maiguru vakaenda kundoripota kuti vana maiguru vakaenda koripota zvazviri kureva nezvekuti maiguru vakaenda koripota akaenda achitoripota kuti chinhu ndechake ndechedu tiri vatatu saka uyu mamuivhicta sei ini handisini ari kumuivhicta ndiani ari kumudzinga ndiani zvakaramba kuti shopu haingaite munhu wani murume ane vakadzi vatatu vanhu vanobhenefita kana vari vakadzi vatatuzve koti haizoifutika iya kuti iwe chibva musari wamwe tu ini handina kudzinga munhu saka ari kudosa kuti ari kudzingwa naani ngataurega vapepa akauya akasangana nevanhu vaimudzinga saka mari yeshopu yakati kutengeswa kwayo yakapiwani yakapiwa mhuri yacho yese nemukadzi yeyu uyu yakazoshayawo nekuti asi anoshaya sei akashaya ega nekuti akatadza kutambira mapepa taipa Anoshaya ega. mari yake iripo asi haana kuzadzikisa aiyo imimi mwana maiguru amurunyatsokuitirana ndi makuru ndiumwe akashaya ndo vari kuteerera iyo vanozonzi kana pane zvichemo zvevana saka vana vakuchengetwa sei vamukoma wanyu vakazvarwa nemukadzi inoita sei imi makatengesa shopu mukawanyima mari ini handisini ndakachitengesa shopu amaiguru ndakatengesa vanhu vatadza kuwirirana takuitengesa shopu pane akava nemhuri vanotadza kuwirirana saka takuitengesa vakabva kuti paovertrust kuti itengese shopu iyoyo yogoverana wakabvumira here marakatongwa wangu aripo wakabvuma kuti taitengesa vaitopopota kuti mandidzanire wangasingadi kuti itengeswe vangasingadi vaida kuti ivo vabhenefite wega maiguru titsanangurirei imakatengesa shopu ani saka iye renda naserudini kubvisa vakoda itonga munhu isu tisondosvikana mumwe chari dhari kutosvika wakurwara svika pakudini pakufa ndepakati nini shopu yangu ngopana kunga dzimwe nomwe abhenefit uyewoyo kana wamuna zvekungo mushopu ngopana kusopa umwe wakadzichiri mari kanosuda zvemushopu ngobuda vaidini vaipinda umwe uyu zvecho yakarwara mbatai ari mushopu mwedzi wakabva pe vakacheka umwe wakacheka musoro koJuni 2018 1 July vataenda kushopu nomwe wangu achiri akati yakodi kopi amani akabva mari handidiniva mari handimpipa tikati mari amuchipa seseivo vakasiyani ataura zvecho takagara tikatatitikudiniva tundoshungudzika vaisinochi tiine wani takaenda zveshuwa paruda ruda zvati ndaipadzisi vataenda kadzisi zvecho vatati takatsanangura nyaya yarire vatati yatsama ibvana neminabaujapan vatadzoka iye vataenda tesi vatasvika vatatourayatauro zvake ndauro zvani zvamibababa ivo vakati sanozeokoti mene nemawitness sekuru wake chaiye handaziyani sekuru abagota akanga atoripo yakamira sewitness noumone ndiotakatanorerotatinei tatinapo ivo tatsanangura nyaya vata nyaya zvekunezi kuti munhu anabhenefita zvitinaa hazviti saka nyaya yakuda kuendepi yakada kuenda mberi nyaya zvaenda zvishakwani pamutare obraham draft ndoofisi yatakadini yatakaenda tasvika zvecho takatsanangura nyaya kutonsanangura takodini tangoita taikoko uyo akazingadini ngauye uyo akaramba kudini kwenda ndese ndesha zvozotensokecho badini hazvezokoti yakadini wakaramba tivatasvikepo ndatsanangura chimiro iye ati baba uyo akaenda kutaidza kutoko chambaida andakwamutare wakati nadidini handisvikitoko saka hurumende akandisisire munesanganisana ngenyaya yecho saka isusu shope dzaku taitengesa ndese mudini ndese mubhenefit yekuti uyu kana zvasirifoba programu yaidagurufafaa ngoti kudini ngoti havana ngoti udodini udoyega zvechiwani yakadini yakafamba ikafamba hurumende yakasvika pakutoti
isisu takutoti isisu yatwanhaka yamchata yatwanhaka takutoti vakadzi vacho vese vangobhenefita nevana vacho wese wakaroorwa usati adiniba arooramba wese wana kusana odini bhenefita zveshuwa saka uyu wakatisuruwira naye pamanyaya yeshopu hurumende ndiyakati shopu iyeyeyo ndio ndakuita kuti masheya ake ake saka iye ake masheya naona wakaisa aripi ariko kwamuti ariko kuko saka iye kana uda zvekuda mari yake dai arikutouya kutobvunza zvinofambisa sei sei todakaniswa zvesho ndekuda pake saka mari yake iripo neyewanhatu yakasomudzwa kanyake ndona mazobva iko tinenge yatoperere maini maisaenda kudare nii pamusoro sangana chikonzero nei ndakaramba chikonzero nekuti muchafa akaita chiwani pamwana wangu ini ukatengwa kudare aita chiwani pamwana wangu asati afa runzisa akaudza mwana wake uri pano mwana wacho mwanangu ndandiri mhondi ndakashaisha maoko nekuti paakaita chiwani iwo wamwe wangu hawakanga wanzi hodai zvandaita izvi mwana uyu asisiri mumaoko memukadzi uyu ba pamunenge maonawo munobatsirawo ingava school fees ingava hembe ingava bhutsu because honai zvandaita asi hapana munhu akabatsiraba saka inini ndakaona kuti hazvina izvo zvinotibatsira nekuti ndatofa kare mwana wangu inini chivanhu akaiswa asi hapana ari kumira neni kana kukoshesawo kuti zvinhu zvemumusha medu saka inini ndinoenda sei kuti chinhu chacho chakatapoitwa kuti mwana uyu azoonewo pekutangira sezvo mhuri yakanga yatadza kubatsira ndinoenda sei kuita sei pazvinhu izvozvo mainowatsanangura kuti mufi akagova shopu kumwana uyu ndakaenda usaenda manje baba pamusoro ndakaenda murundizvisi baba ndatipadhisi ndokwandakatanga ndikatsanangudza mutsanangudziro wandikudzira kuti handigoni inini kuti ndinge ndichisheya panyaya yeshopu nekuti haisi nyaya yekuti ndingori mukadzi asi murume wakaita chiwanhu kana atiri kunyepa izvi ngavatiti ndiri kunyepa kuti masoko ave kutsvaga kuzera handisi kutsvaga kuzera asi ndiri kudawo chokwadi chakajeka kuti murume wangu 2012 ndokaakaizi akanyangadza maoko kuuraya anyangadza maoko akabika doro mumusha tese tiripo semhuri mwana iyeye mukomana akaiswa kuchikuwa mbudzi dzikavhurudza doro rikabikwa pape zvapera izvozvo ava semhuri vakazi honai ndibaba wavo tete inini honai zvandaita wanangu musha ndagadzira asi chionai kuti mwana uyu hasisiri muoko memukadzi uyu ba ngekuti ndamukombora kana vabereki vangu vakaenda kokumbirwa kusunga kuti ndo zvandakuita pamuzukuru wenyu asi hasisiri wenyuba munondibvisa shona yanditaura hama dzangu idzi hawana chavakazoita seiba kubatsira semuromo wakanga wabva pana muchafa ari muchafa akanyangadza maoko right anyway nyaya ichaizwa iri kuti one ine traditional then chipiri ine mutemo wenyika atingamukona zvese zviri pamapepa esavo zvakaitwa zviri above board kuti kana munhu afa istate inodeclare it was declared mabeneficiary anodeclare they were declared asi chakazoitika mu ndechekuti vamwe imi mamunotaura chokwadi makaenda kuhwanda kezo izvo zviri kutaura zvokuti mukoma wako akashasha maoko muzera ndakazoizwa wakanzwa but you never bothered kuti uzvitei uzvitsvaga amene zvawakaitirana vari vairiwa vandiwa muzivana naikuru umwe wacho mukadzi wechipirira Alex. Alright. Iyi yacho vanhu vekuru munoiziva namainini munoiziva mati maikuru taure chokwadi saka doro kana rakabikwa pamba makaunganira doro iyo ranga rakazinderei ranga rakazinderei doro iro pamba makaunganirei ranga razinderei ranongozi ngere chiwani ndakangororwa kungozwa kanyakadza maoko mwana akaita musuwe
Akanyangadza maoko papi? Murume wangu akanyakadza maoko. Akanyangadza munani? Doro rakabikwa mumusha. Uyu utaura kuti nehama dzake dzakaenda kusuma kuti taisa mufi pamwana uyu. Taisa mwana shopu ndamusira because ndakashandisa maoko. Wakadzitutsva gaurura nditaura nawo doro rakabikwa waguma iyo doro rakabikwa here rakabikwa ranga ririi doro rakabikwa richinzi vari kuti ivo vari vairi ava pane zvawakaitirana mushopu nemurume wake saka ngabude pachena kuti waakabata ndiani ndiwe anenge wakabata mwana ivavo. Mambo, murume wangu tainamata John Marangi handitika vabatwa kunzi wakanyangadza maoko. Ndandisitoripo bedzi murundidzwa bamambo. Baba auya kumba takaungana semhuri kuti ndozvaitika izvi ende hazvisitori zvozvega zvakaitwa mumusha. Kutori nemwana wamaiguru wangu hanzadziye uyu wakomana wakagara pasi wakaenda kori pangozi kunozi kwanyakunhuhwa kuburikidza ngemuzukuru aigara mumusha. Muzukuru uyu wakanga aane musikana angadaurora akudaurora auya kuna sekuru kuti mari yadai kuchengetesa iya sekuru ndakuida ndaona musikana kazi sekuru vakara mari vati aiwa muroro udaurora iwe ngekwani kazi ngekwamadzitiro kazi aiwa ndimhai usarore uyu muzukuru aperera kumukadzi muzukuru ndibanganda kokwira mutambo vhafu saka mwana ndokuendeswa kwakaita kwanyakunhwa iyeyo kezo anga aripo uyu anga aripo avo wanga varipo iwe kezo unosanana uyu mukadzi utorauri kwanyakunhwa kuti uiziva ishuwa saka iwe unoda uizise yekwanyakunhwa ndoiziva iyi ari kutaura saka mutozotunga munyika nengozi muri unouraya. Yes, you are murderers. No, I'm not. You are. Because you were an accomplice to all these things. You were okay. Saka, why wakazopindira munyaya dzese iwe chigara kure? Wanga unozotsvaga iyo chigara kure, wanga unozoyapo dini Your name is even in these documents. Dzikuratidza kuti you were also saved. Paigadzirwa nyaya yeestate. Wakangoripo, wakanyorwa zita rako. But iwe rake riripo futi. Saka kuti azizi. Aiwa, zvamutaurwa zvimwe nyaya musada kunyepa kuti muri mhondi. Iyo haungati hausi mhondika ngokuti makabika doro musha menyu rekuziva kuti makauraya. Handiti mobva maenda koripa futi mwana kwanyakunhuhwa wekuziva futi kuti makauraya. Wekanyakunhuhwa, sorry say, ndaitaure chokwadi Kwanyakunhuhwa akanzi akadyirwa mari. Saka Kwanyakunhuhwa akati uyu munhu aenga atina chamakaenda kuripa ikoko chii? Aida kundoripa mari achiri mapaundi. Aiwa anobasa nendekarenzi ndiyakaiti ndati chamakaenda kuripa Kwanyakunhuhwa mamukunoripa chii? Vairipa muzukuru akazvisungirira. Akazvisungirira? Akakonzeswa nani kuti azvisungirira? Akazvisungirira nekuda kuti akangarambidzwa mukadzi wanga ari kuda kuroora. Ndiani angamurambidza? Ndisekuru wacho. Sekuru wacho ani? Muchafu. Muchafu. Anowa murume wake. Saka muchafu ane nyaya ngani? Ane mbiri. Muchafa ane nyaya yaKwanyakunhuhwa. Muchafa ane nyaya namai afuti mwana wamai. Because kwana munhu anoita chiwindi chekutotaura wana tezvara kuti wana tezvara ndaakuisa mbuzi yangu apa. Haasi muzukuru wenyu wako. Doro robikwa mumusha. Iwe kezwero uripo. Murimwa doro iro. Mutatumbozwa doro iro. Waingoti chii? Ndaipingamidzwa wangu apo. Waipingamidzwa uchitungamidzwa kupi? Ndizvo ndakuita panapa pane iyo chiti yes. Koma go ahead. Chivanhu chinonetsa. Aiwa. Saka waiti koma go ahead pachii? Zvinhu zvose mukati mazvo. Taikuda kunyatsotarisa kuti zvii zviri kuitika. Iwe waenda kuchechi? Ndaenda. Waenda chechi? Anglican. Anglican. Saka wakaregererei?
Handichiri kuna manje. Unofana kudzinga uchizo. You don't deserve kuenda kuchechi. Handisi Mwari, I'm not judging you, but mune zvauri kuita. You don't deserve kuenda kuchechi. Kuenda kumira kufugama pamberi paMwari. Uchiti Mwari dai kokuna matai. Uchiita zvinhu zvakadai. Uchiita zvinhu izvi. Imi mai muchiri kudya Mwari. Makamiswa ere kuti? Aiwa. Imi munomira nenyaya kuenda kuliniki? Aiwa. Koyedove makakwirira mushikiwa muchimwe. Mamadzo mamurumwa sei musina kudziva uchechi? Yakagadziriswa ngoti muti mwako tende magadzirise kana mapedza amasunungwa mazoko chechi ngoti munoenda pakatopira kuti muposto yakatogadzirise Ameni no kuchechera. Handisi kuchechi baba. Asi mamuriyo. Nandiri kwasi uremu hweupenyu ndo hwakanditiri kuchechi kwacho ndichaenda koitei inini ndine mwana une ngozi. Hama dzacho dzakundiramba asi pazuro ndatiri tese apa ngozi handisini ndakauraya muchafa ndiye akauraya saka kuroorwa imhosva here. Asi seika kufa kwatichafu mhosva dzamuchafa dzese dziri kuuya pauri iwe. Iwe uri wife number 2. Handisi wife number 2 baba. Number. Mai avo vakatouya ndane gore ne7 months kuroorwa. Saka ndiwe mukuru. Ndini mukuru. Kouya mai vevakomana avo ndo vandakasvika varipo pandakaroorwa inini. Saka ndo vane mwana wakaendeswa kwanyakuruwa. Saka ava vakati ndiri mudiki pataiita zvinhu izvozvo. Ini ndo mhanda dziti iwewe mwana wako ndiye tudini. Asi nhasi unowa kuti handisi kuziva kuti chii chachiri kuitwa doro ndakandozwa kuti doro. Asi nhasi wakumira kuti ndini mukadzi mukuru. Mukadzi mukuru pakati penyu murikutondera. Mukadzi mukuru pakati penyu murikutondera. Saka sei madhokumenti makanyorwa chinzi first wife? makanyorwa zvimadhokumenti paparasisa wangu angati wakasheke ndakaurira ubondwe. Ndo manyorwa akaita uri third wife. Asi mumadhokumenti umu wakanonyoresaiwo uchiti uri first wife. Uyu nokuti Nakezwe. ndandiko mai vakomana vakachireko ndakatori festival correct numbers. Munoziva here kuti imhosva. Makanyepa because hamusi first wife. Hamutauri kuti hamuna kunyepa. Makanyepa because hamusi first wife. vakasanangudza mumama Ndati inini muri first wife here. Muri third. Saka sei madhokumenti makanyora imi muchizi ndimi first wife. handisi ndakanyora Aiwa. Wakanyora zvamakataura imi. Ndimi Joyce Nyamangondo. Saka ndiwe Joyce Nyamangondo. Izwa imbuya kana mautotipere kuvhiringira kurenga mapepa. Tinokwanisa kuzvifambira izvi zvikatamba futi pahwana. Mungada kunyipira ungwara. Mungada kunyipira ungwara. Tinokwanisa kuzvivhiringidza izvi. Murudziwa zvekutaurira? Yes. Musati chinhu chakanyorwa pasi nelawyer. You provided false information kulawyer kuti muwane zvamuri kuda. You provided false information kune lawyer na master of the high court kuti muwane zvamuri kuda. Because makaziva imi kuti uyu akazi ndiye first wife, mama pa disadvantage. Why mama pa disadvantage? There is a law inotaura kuti kana mukadzi paine first wife, munhu aine vakadzi
wana varume vakadzi 3 kana 4. First wife kana ine mchana. There's an estate distribution plan. Once we have a list of assets and beneficiaries, then we have to come up with a plan of distributing the residue of the estate to the beneficiaries of the estate. The law statutes are there to guide us on how to distribute the assets of the deceased. In the event that there is one wife, with a civil marriage, we would then be guided by the Deceased Estate Succession Act, Chapter 602. In the event that there is more than one wife and all women are married customarily, then we would be guided by the Administration of Estates Amendment Act number 697. Those are the makaenda kuzvita first wife. Uyanga chimpenye iri muushayi. Zvakaitika. Uyu wekutoshaika ngati number 2 kubva pade uyu. Uyu akati uyati ndanda negore. Handisi. Kokubva kwauya wangu mama ini aitondivainiri vauya ndiye vaikulu vana mamangu pacho ndipakunyora vakazi mapepasi amene because mai vedu kaimini arikutozari kuya amene kunumber 4 kunumber 3 kunumber 2 asi number 1 ari asi kwete ari uyu akati uyu ndiaiti ndiye number 1 vachiwanu avauraubondi akaona ubondwe akauya bondo rakauina munhu wacho yanga number angati number 3 saka aizokuita number 1 kuti washamise bondo uchiti number yemunhu saka andozimai kuri papapo ni munhu akasvikari vozibondo ndizvo zviri kwayo vakazvifunde due pamusoro imago inoitwa indoshanati pane kusana mwekuti mayavo ekuita first wife save madhomeza makaipika ndaroma vane vakadzi 6 papo 3 vakashaya sakushakaita 3 wavo pakazopasauya uyu mayavo pa3 wavo saka mayavo kuya kwakazoita ndokwazo ndiati mukadzi mukuru ngonoke ndo wamukuru no izo bakuru makuya futi neana gaeni wakadzi wamwe 3 wakafa wanga wasina wana wana wacho wari pya mabeneficiary vachita zvaripo pane wana 30 varipo papepa madhomeza varipo 31 asika sei kawana wari kurejeswa ivi wavo wakabara wanaungana wapi uyu mai angaripo uyu yamo wakabarwa naungana ane 5 4 imunongani ndakabarwa na 11 7 wakafa 4 ndo warimo hakuna birth control mapostora kuna birth control right saka mati mimi Joyce Nyamangulu ndiye Joyce Nyamangulu wati unaona ungani uya ungani kuwakadzi wekutanga tuwa mwana ungani maikulangani chi evenesi chanayo evanesi ndiya ndimai vangu mine akashaya akashaya ndiyangaisiriroi awa wamulingani nembuzi ingakayakubondwa wamai wakomana handiti yakayakubondwerani akayakubondera mama chakashayika nambani number 3
Saka ndozi number 1 is Yange character number 3. Saka kama madokumenti akaisa pa number 1 sei. Akaipa number 1 sei pa madokumenti. Ayo nyaya pakafambirwa pakafambirwa nyaya Ndati masteo kumwana wana mayota tu kutanga ndwana. wakomana wako Akama tibebange nona sikukazi 6. eh Bana nduda wakazi wana 3 wakazi 3 washo mosho. Wamatu wanga ni wana wao. wasi na ndio kama nao Eh? Maiguru mkuru. Aingureni. Enzireni. Anga ni wana wanga. Anga ini ndakarohwa ine wana 7. Maiguru. Okay. Saka wana wanga nozia zitara masteo. Wanozwa nani? Pana Kesta. Pana Ella. Pana Constance. Mira. Wajibana Kesta. Kesta. Ella. Constance. Naume akashani. Naomi. Koita Esnat. Kesta, Jenny, na Esnat. Esnat na Esther. Alright. Then mukadzi umwasho number 2 imwasho. Number 2 I start first name andichazi ainzi Maiguru Mairezi. Anga ine wana 3. Anonzi Lezi na Ruth na Agatha. Lezi, Ruth, Narani, Na Agatha. Naga. Agatha hapo. Reza hapana. Agatha hapana. Let me check. Agatha. Right. Anonzi Deborah Majonde. Ndimi. Then why wana wakalist under Deborah Majonde? Wana Iyo wawesa. andina zanduzi ya mambo ndakaifanira. yacho sine participate Andina zanduzi ngozi ya mambo. Right. Chinyi chike. Tunopaswa tushaisa kupeshi. Mkataa kufunga shule. This thing was not done properly. Misrepresentation of facts. Chiteza hizi. Zvakaitwa pane vanhu vanofana kuzviita wemutemo. But hazvina kuitwa kwazvo. Makanyepera vanhu. Because even nyangwe wakadzi watatu wakafa, it was supposed to be mentioned. Kuti kuna wakadzi 3 deceased, ningi zita rake first wife, ningi deceased, second wife, zita rake deceased, third wife, mwana wake deceased. Umwana information yese besides immediate. information Anayo umwindiani besides Maya. Ezebo ndati ane umwe munhu ane information iyo mapepa ayo besides Maya umwe ndiye anoita nemapepa mira kezo mumani mapepa aya mapepa akangoya kandobatanidzwa guys aindouya chiramba bambo usataure munhu zvekuita makezo usanyikurongora zina basa usanyikurongora zina basa une your own issues une makesi ako ekuanza iwo you are misleading this family and you are misleading this family on the pretext yekuti uzvikendosvitindisara pawana. Don't mislead wana wagare zvavo, they must benefit kubva kuti uistete baba wavo. Chinhu ichi kezwa wakachilonga nemukadzi muri 2. That's why mapapers ari epreserve yemunhu 1. Because uyu unofanira kungaenda mapepa ake uyu. akapana nini Ayo mapapers iwawo makopizi anofanira kungaenda nawo. Mwana wese awo umwe naumwe anofanira kungaenda mapapers iwawo. Excuse me, sir. What? Aiuya mapepa achadzora. Kowana. Aripo. inogara panzvimbo Guys,
Ini mamuda wakomana mundu ratidza kunenge mukachallenge kamuna ako imi kunenge mukaproblem Ndio chokwadi chacho. mirai kuuya kamuka nhasi asipo uyu Ndachapa. Yezatopera. uyu nhasi akamuka asipo uyu. What happens to that information? Ili mutoratidza kuti mese hamusoida information yacho hamusoramba kutoigara nayo hamusoidaba. Why? Minda iwe mapepa nchimba achiwadzorera kwandiri kuti pinyaya Bambo, yakarisi basa rako ba because instead inodikira isi yako ba. Wako wana nemukadzi ndo achasara uchiita izvi izvo. Kana iwo wafa. Chaiti iwewe kuti munhu akarara mukadzi wake aiti abva kurara neuyu nhasi woenda kurara neuyu worara neumwe wacho. Andizvo. Iwe unoda kupinda pakati pavo pakudii. handina kukumbira kuno kwavari. Saka chaiti iwewe uzviite kuti ndiwe unofanira kufambisa mapepa awo chii. Kana wakuda kuari vaiti hangeiba. Isusu tibatsire chedu murimire zvakanaka. But otherwise nyaya iripo chendo the fact yekuti nyaya yakatodiscusswa ikatopera kukoti ikaita sei zvakaita we cannot change anything. Hatina chatokwanisa kuchinja. Asi pachiwanhu tikuti zvimwe zvamakaita makanyangadza. It was wrong because mwana uyu mukadzi uyu ane mwana apihwa muripo sengozi. Ane mwana akasacrifice kuti mimi nhasi zvinhu zvamakuchemera zvese zvinotaundakirwa ndizvo mimi. Pane umwe ane mwana akutambudzika. It's wrong. Ane makore mangani mwana? Achi? Dai takatozviziva ine 12 years. We are going to sue you. Yes, we are supposed to sue you. Kuti munotora ngozi moisa pamwana. Mwana ashaishei. Hakusisina zvakadaro. You don't know to hear anything about that. Unonzi mwana atorwa ngozi. Ngozi yamuri kuziva moenda kuti pamwana che. Ngozi yacho wakarewawo zvindiro kwayo. Anotozviona. Ndakaganda wakati ndakauraya mwana wake. Inini kunzwawo. Wakauraya mwana wake kukuisa mushomo. Obva achiti izvoni achitaurira mwana wake uyu ari apa akagarapo. Akamuudza kuti mwanangu ndandiri mhondi. Saka kukuisa kuchikuva kwandakaenda nekubika doro randakaita. Musha wako ndiwo uyu. Unokodzerana nezvandakaita. Hautengeza shoka. Ari mwana. Apa kuti chii? Saya dulu juga masuk guru gara guna. Untuk jam apa? Minda muna minda. Minda shanga zvekudzimba kuti pezvo akatenda kumba kwako newana wako nokuti waramba kugarwa nakandini. Vakapisa mapombi ati 1600 meters ndakanga ndatoshandirawo kuti ndidondomburai kuti ndiriitire mhuri. Minda yacho Pavakapisirwa makaripota here mapurisa. Ndakaripota. Akati chii mapurisa? Mapurisa avo vakapiwa protection order ndikunalo pepa racho. Asi mapaipi acho mapurisa aifanira munhu aifanira kunge akaenda kukoti nenyaya yekupisa mapaipi. Yakabva yandomunikidzwa kuti handisiziva kuti yakafamba sei because ndakaiclaima asi haina kuzotongwa. Ndakadzikirirwa mabhanana nekupisa mapaipi
Mirichi chitema uko wachitaura kuti iwe hauna chako bani. Aita izvo ndiani? Wanga mhuri. Iwo wakomana wakwedakwa. Ofini wangu. Hii mambo sura za chuba. Mai ngatawe chuba. Zito zio. Ndio hiyo channel. Endo. Nani kwa mambo tunayata chuba. Zinya zenyinda ni richi mabanana na tea. Ubro sasa yakado ndoga moda kundi katindira kuba kuzinji. Kayo meka kika kama ndio mungu kama ibile mu. Imako bila hata ndio hizi baba na ndio bana. Asio kuna tunataka driver moja gari ndio pamoja pale kabisa. Semata yake kabisa. That's Abraham. Pao boka tu ndibapi. Pamba hata ni mtu wako. Semata kizuri kukunga kumusha kuze. Pagoti kwenda bali wala. Simusha kutoi. Serikali tukori mayata hata ora chunga. Ndio mama. Nilikuwa napata kanyata na kuma kubra mtandao sana ukaenda sana. Nisema chubu ana mwafu kwa share na kwa basi kama. Oh, baba akasiyashera ndege. Asi ndio nanda kukandanisa. Ndio kwa kudzingwa basi. What's problem yazo wewe? What's problem yake kushaniswa na mama? Ama hizo channel. Ana udamini wangu. Anachotela kula. Ando pele kunda wao. Andaka na mtana kama mzika kana kumunda kana. Mabanana ndo kaitosa gola. Kusa kana ndio zomba na yeye chotela kumunda. Magadi ndizo. Kumpanga ndizo zopirichi. Ndio kwenda kumunda kana kumunda. Bana mzongei. Inini my word chete. My word chete. Chinhu chakaiswa pamwana uyu chamunoziva mese semhuri. Bvisai chinhu chakaiswa. Saka bvisai chinhu Kula mwana. Kana kutoa imesa. How? I don't know. But ndinoda kuziva kuti chinhu chamakaisa pamwana chabva. Because hamungabiki doro remusha imi. Kubika doro remusha. Kutora mwana wakarwa nomwe mukadzi. Kumugarisa muchikuwa. Kokumuisa mweya wengozi. Wamunoziva. Kuungana semhuri. Kokutora mwana womwe mukadzi. Kokumugarisa. Kokuti mweya wetakuisa apa. No, it's wrong, guys. And then more researching I will be following on that. Going to make a thorough follow-up. And I'm going to be involving based on a child protection and everything. I want to know what teacher I'm going to go to. As you for me, we name table. Ngozi inoripwa haichapiwi munhu. Ripai ngozi yenyu. Kana makauraya musai mumu, makauraya mwana uyu, kana makauraya mwana uyu, ripai munhu makaurayira mwana wake. Bvisai ngozi bakana. Wanyanga dzimwe. Ha? Makumba chuki. Isoma pale kuti munozviziva. Makazviita zvinhu zvamunoziva. Iwo ndikafunga zvakanaka ugeti you go arrested. Yeah. I'll get you all arrested. Tanga niwe sana pa wamazo. Ichi ni ndwa kutokutezuwa kuti chinhu ndwa kuzwa chapa. Ende mogare pasi muri. Mubvise chinhu chipa mwana. Muripe. Ripai chinhu ichocho. Chibe pa mwana. Chenda isunge. Ndiye. Uyu mukadzi ndi mai zvamawi. Kezwe. Ndiwe kezwe bani. Iwe kezwe. Zvombochita zvese zviye zvichishare property nechinhu. Endaenda mai ava. Wanotore zvinhu zvavo. Pamusoro mambo ndandine mashoko. Yes. Pandakadzingwa pashoko apa. Zvinhu zvangu zvichiraswa kuenda. Ndakatorerwa zvinhu zvangu.
zvandakashanda ini. Zvichinzi muripo wekuti iwo uramba kubva apa. Akatora ndiani? Messenger of court. Messenger of court anobhadharwa mari yake for service rendered. Saka ndakatorerwa. That messenger of court anobhadharwa newamutuma. Imi nyange ungazobhadhariswa iri mari, unobhadhariswa iri mari, charge inozikana kuti messenger of court kana wewe unobhadhara mari yakati. Andizvo. Not kutora property. Unotora property estate kuti udhikwe. Estate inodhikwe yacho, iwe messenger of court ndio ukakutora zvinhu zvacho uenda nazvo. Imime ndai mwese list yezvinhu zvakatorwa messenger of court. Then bring that list. Nezita racho ramessenger of court akauya kuti ndiani? Yes, we want to know. Asi mimi since zvinhu zvabva chiende moti iri mabenefits enyu nemwana wenyu kuobhura kwacho kumupiwa zvinhu mari yenyu iri kuzi iriko nezvise zviriko nesheya yenyu get your share. Pamusoro mama. Inini ndirikurava kukumbira, handisi kuti ndiri kuzvidza. Asi ndiri kukumbira kuti handigoni. Handisi kuti ndauya mudare kuda mari kwete. Nekuti mari iyoyo nedambudziko randinaro handina kwandinosvika. Inini mari handigoni kutora. Nekuti program ndakatosvika apa vanga vandidzinga mumba. Ndakateerana ndichivaudza kuti izvo mazotorawo zvinhu zvangu. Zvapinda papi? Kanzi because wanga uchiramba. Iri nyaya yekuti ndandiri kuteera hangu zvinhu zvangu zvawakatora mafiriji angu nemagasi nemagara nezvawakatora property yangu. Yanga isina yekuti ndiri kuda mari nokuti dai ndaida mari inini kana ndandine kodzero yekupuhwawo mari. Dai ndakapuhwa mari kana kuti pakaitwa hondo yekuti tauya nemari ndichiramba. Saka apa inini ndiri kukumbira kuti mari handigoni kuitora nekuti izvozvi ndine mutoro wemwana ane mufi zvinhu zvakaitwa nemusha. Pamusoro pacho ndichitorerwa futi zvinhu zvangu. Inini ndandinokodzero yekubenefita. Saka ndiri kuti aiwa pakuti ndibhenefite ndakabhenefita hangu kuisiwa mudzimu uri apa. Asi zvandandiri kunyanya kuurira kudare kukumbira ndandiri kukumbira zvinhu zvangu zvakatorwa kuti sei wakabva wazonditorerawo nezvinhu zvangu. Mari pakudii? Hamudi mari naimini. Kuda bhara. Hatimumanikidzi. Ane reason yake. Inini ndakamutarisa. For sure dai ndandiri. I would not take money. Mwana wangu ene ngozi ibara. I would rather kuti ngozi ngaibvayo pamwana wangu asi mari yenyu toera. Ndo point yawana umaya. Maya wangu ndikandipa mari, but mari haifunobvisa ngozi pamwana wangu. Bvisai tora henyu mari asi bvisai ngozi rako. Ndosakuti imi sinzi ngozi maadhimita kuti munoiziva. Chigarai pasi semhuri. Zvazvo dai ndandiri munhu akangwara zvaita. Waienda koti ngozi irapa ibviswe pamwana wangu. Mari iyoyo yamunhu kana kusheya iripe ngozi yakaitwa namuchafu. Hamaitanga kusheya mari musati masheya zvipomberwa zvacho zvamuchafu. Vamwe vacho zvazikabereka mari. Mari yokunai makatanga pakati raiti panonzi liabilities. He is one of the liabilities. Ngozi iri pari liability yenyu. Chikwereti chenyu chamunofanira kubhadhara. Ngozi iri apa chikwereti chenyu chamunofanira kubhadhara. You are supposed to list that as a liability. Pamakashare mari 17,000. Bvisai ngozi iri apa iyi chapefambira nyaya iyi. Nani question yekuti background apa unomade mota kozi pazuru. Kwenye 19 wakabvuma kuti unozogona kumirira kuti uno shopping washopa unogara kwenye kusikabatsirwa uye ndinofanira kuzogara kwenye kusati shoko wakasaina wati unobve kwacho Mapepa akasainwa ripi? aripo Ari kuti mapepa?
Akasaina ndiani? Pamegula kuna kezo. Mira. Ele já dona. Ndeli. Iyo ye obra ndeli. Mapigare image is not everywhere. Not all everywhere ya. Watakuwa na ufungo au kama madino kwa wangu. Because according to this paper, in the last 19 in 19 per judgment yakapiwa your protection order. There was all respondents not to chase the applicant from the shop. Ipepa la government. No, as a measure, the first respondent not to force the applicant to be his wife. Kezo. Usamanikize ukazi ulete mkazi wako. Unemkazi. Sasa kama hii judgment yakaitwa after, judgment yakaitwa before or after, whatever. What happened if you didn't bypass this judgment? Chii chakaitika kuti muzoite disregard this. Kezo, chii chakaitika kuti musazoteedzere zvamakatorwa kuita sei? Vakakumbira protection order. If yataura kuti not to chase this person away from the shop. Yes, sir. But you chased her away from the shop. This shop is vakasati yatengesa. Yakasati yatengesa. Saka inzaikana usadzimba kana isati yatengesa. Kana yatengeswa vakuda. Aiwa. Ndizozwa. So kutirikishe makumbo. Because kana nyaya dziri dzakaenda kukoti idzodzo. Maifanira makaenda nepepa yekukoti. Uyu Abraham achiita zvaari Abraham maifanira makamurakidza kana makamurakidza. Chakatanga protection order. Chakatanga protection order. And then why did you disregard the protection order? Kana ili yakatanga. Vanamai vakazopinda nechishoko handisi kubhenefitawo saka pakati. Shamwari, iyi judgment yedare yamajesty. And ichopani. Saka sei muri in contempt of court. Chakatanga ndichochichi. Ndio chakatanga. Ndio chakatanga. Vamachiteedzera here. Takachiteedzera. Takachiteedzera. Mwaiteedzera. Wakaita account yekuenda kutengesa. Vamachenda kutengesa shop yake. Isati yaitengesa, yakatengesa Abraham, yakangwadza. Akaenda kuObram ndiye. Abraham vakapiwa nedare. Abraham yakapiwa nedare. Yakwenda ndani. Vanhu vatadza kuwirirana. Ipapo. Where is the tsamba yacho yeauthorization iri? Inyaya ichene muri zvataura asi chekutanga zvandataura zvinongozwa mwana
chaita follow up yenyaya endai mubvise ngozi pamwana muiripe, musaise pamunhu, ripai ngozi, musaise pamunhu. Maisa ngozi yenyu apa momudzinga futi parugara pacho just ngozi kuda mari. Shenda